Maita enyu tinokutendai tinosangana viki neviki tiri muchirongwa Mike Samba Show tichitaura nyaya dzakasiyana zuva nezuva rine zvaro izvo vamwanenge vachiti nhasi dai mama taura kaimupfuira kana kuti nhasi dai mama unza yakadai vanhu vari kurwa kana kuti yakazodi aiwa zuva nezuva tine dzidziso dzakawanda dzatinounza tinovimba nesuwo kuti tiri kukuunzirai dzidziso asati tapinda muchirongwa chanhasi regai ndipe mukana uno zvakare wokutenda zvakaperera kune vakosveri vedu veAIDS Healthcare Foundation vatipa icho chikuva chekuti tigone kukurukura tinokutendai zvikuru nekuti matipa chikuva chekuti tigone kukurukura tinoda kukuchingamidzai mese nokuuya tinokuchingamidzai nekunge muri pano regai ndipe vadari vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti vabva kupi toda mazita chete nekuti munobata sei ndinotenda Mike Chisamba ini ndinoitwa mukoma Octane Kambezo ndakauya ndakamirira say what tinokuchendai mukoma ndokunge muri pano maita henyu Mike Chisamba indonzi Helen Machimbirike ndauya ndakamirira Zimbabwe National Family Planning Council ndakamirira Department of Adolescent Sexual Reproductive Health tinokutendai maita henyu Mike Chisamba ini ndinonzi Lincoln Hlatshwayo ndiri muzvinafundo anoona nezvekudzidza nekudzidziswa kwevana vakaremara kuZimbabwe Open University tinokutendai zvikuru nekunge muri pano munoziva hatigoni kuramba tichingonyepa ndoza kuti mutsika nemagariro edu tinovhara vhara zvino asi tozosangana nematambudziko pamberi iye zvino ngatizvibvumei musazotya vari kutandadzana nesu mungave vari ana baba vanyarikani hapana ngatigashirei dzidziso vana vedu vakuziva nyaya dzebonde saka tati titsangane nematambudziko avanosangana nawo tikakutaurirai mazera acho atinosangana nawo mubasa mamwe anobvira ku15 years tichikwira uku pada vamwe vanotori mumashure menguva saka toramba tichingofirwa nevana here toramba tichingoita matambudziko kuti hazvitaurike ramba imakagara pasi vana mbuya kuti zvino zvavakanga votaura izvo zvino pana baba Kenyas ndakabva ndatora kaZambia kandikaenda kana mwana asangana nematambudziko munozomubatsira sei ndakutanga nemi muzvinafundo zvakoshei kuti titaure nyaya dzematambudziko anosangana nevechidiki munyaya dzesikarudzi munyaya dzeurwere munyaya yeurwere hwakaita neutachiwana hwana HIV and AIDS ndirikuya kwamuri maita henyu Mike Chisamba izvozvo zvakakosha because vana vechidiki ndo ramangwana redu ndo vatungamiri vedu ndo yatingati izvo muchirungu Mike Chisamba generation saka tinofanga kuti vanofanga kuti vadzidze zvakanyanya nekuda kwehutano hwavo nekuda kweyatingati sexual and reproductive health muchirungu Mike Chisamba ini zvangu ndakanyanya kutarisa kune vakaremara ndiri kuti vari kupera nekuda kwekushayiwa kwedzidzo saka tikavadzidzisa vanorarama nguva yakareba sevamwe ndizvozvo vauchirirei maoko vataura shoko rinofadza hanzi tikadzidza tinorarama munoziva tikaenda kumakuva zvinorwadza died at 20 died at 19 died at 14 mukabvunza urwere ndozvatiri kukurukura pano ndomboya kwamuri muroro wechidiki maita henyu Mike Chisamba mati hanzi zvakoshei kuti titarisane nematambudziko arosangana nevana panyaya dzavo dzekuyaruka zvabotaurwa nemuzvinafundo vari padii pangu kuti vana vechidiki ndo vanotitora kuenda rine mangwana redu saka vana kana vari vari kuzotora kuti tiende mune remangwana redu tinofanira kuvadzivirira kubva kuzvirwere tinofanira kuvadzivirira kubva pakuita nhumbu nekukurumidza vasati vanyaso vasati vayaruka uyezve tiri pava kuvadzivirira kubva kuzvirwere vana ava ndo vachatora kusvika remangwana saka hurumende yedu inoisa yatinoti investment yakawanda mudzidzo yavo vachiitira kuti ndo vachava vashandi vedu vemangwana saka kana vachazova vashandi vedu vemangwana tinoda vashandi vemangwana vane hutano vasina zvirwere zvepabonde vasina HIV uye vasina kukurumidza kuita nhumbu vachiri vadiki zvikazovakonzeresa mamwe matambudziko akaita sesevakal cancer maita henyu mashoko akanaka ichi nekurudziro vana vedu vamazuva ano vanokurumidza kukura nekuti vakaposteredzwa neumhizha technology vadzidza zvino vaziva zvino vaverenga zvino vataurwa izvo vaita sei zvasiyana neupenyu huye hwakararamiwa kare asi manzwa muroora wechidiki achitaura kuti vazhinji vacho vari kuzofa nekuti kana ukakurumidza waita nhumbuka nhumbu inobata nekuti waenda pabonde asi muviri wako hauna umai
mabonzo ako hana umai saka hazvisati zvakwana iganga ibve ibve ndouya kwauri zvekudzidziswa nezvirwere zvinosanganiswa nevadiki mukati mekurarama kwedu maichisamba zvakatikoshera maichisamba zvikuru kwazvo nekuti maichisamba takatarisa tichikura kunyanya muma university muma primary vana vechidiki chayo chayo vari kutanga kuziva nezvepabonde vari kutanga kuziva nezvinhu zvinoitwa nevakuru vachiri vadiki vachiri grade 7 chayo chayo maichisamba saka patinozoenda kumberi uko vana vadiki vanenge vakuchipinda muma munezve ubonde vachiri vachisati sezvamambotawo sezvamareva imi muchiti vasati vane nyama dzinoita sehumai vasati vane nyama dzehubaba saka hunge takadzidziswa maichisamba tinowana kuziva tinoziva kwatiri kuenda tinotenda maichisamba ndizvozvo mashoko makuku tonight tinogaronetsana nevabereki nevatandadzani vatinotandadzana navo kunzi aiwa kune dzimwe nyaya dzisingataurike iye zvino mukaita ongororo netsvakiridzo mukaenda kuzvikoro vana vakudzidziswa yatingati pachirungu sex education pazera diki kuti vazive asi madzidzisiro atinoita anoenda danho nedando handiti munozviona kana vachiri kudiki sekuprimary iko kuya tinenge tichivadzidzisa kuti usarege munhu achibata mukaka wako handitika isex education vari kutodzidza usarege munhu achibata chiweti chako handitika vaanokura achidzidza zvino kana tangoramba tazvivhara ndopaanoda kuzvivhura zvese zuva rimwe chete kuti azvione matauro nyaya yakakosha yekuti kudzidzisiwa but tikatarisa iko zvinoizvi toona kuti hadzisi dzose nzvimbo kana kuti maenvironments ekuti munhu anokwanisa kudzidzisiwa achikwanisa kunzwisisa zvinenge zvichiitwa iko zvinokwana nemasocial media dzimwe nguva unowana vamwe vasingazivi kuti kudzidzisa kwachona nenyaya dzepabonde unozvitora kubva padanho ripi uchienda padanho ripi saka indona sekuti ipapo pane nyaya yemadzidzisiwo acho anoita kuti vana vechidiki vakwanise kunzwisisa zvinenge zvichida kuti zvitaurwe izvozvo mashoko akanaka ataona baba taderera nhai ndosaka tichiti tikaenda muungano kwadzo zvinhu izvi zvinotaurwa pachivhitivhiti sezvatakaita pachirongwa kudai zvinotaurwa muzvikoro zvinotaurwa mumakirabhu zvinotaurwa mumaredhiyo nemumwe munzvimbo dzazvingataurwe zvechokwadi nekuti kana zvikasabatwa zvakanaka vana vedu kwavanonozviudzwa vanoudzwa nepasi riripo vakatanga vega kuzvitsvaga zvikuru sei pasocial media munoziva kuti social media iyi chinhu changa chauya zvakanaka kuzorerutsa upenyu asi pamusoro pekuti social media ndopanonyepwa ndopanotukanwa ndopanoita sei haisisina chiremera chiya chekuti munhu akatarisa zvinhu ozvigashira ndakumboya kwamuri baba ini ndinoona kuti dambudziko ranyanya kukanganisika ndofunga vabereki kazhinji zhinji hatichanyatsogara pasi nevana kana tiri kumba uko kuvataurirawo nyaya idzodzo indava musagare nevana pasi rangova dambudziko rekuti mai dzimwe dzenguva vari kusouth africa kana kuti vamheno kwekutsvaga kurarama baba vari kuno vana vari kuchengeteswawo parutivi saka izvozvo mwana haakwanisi kuwana dzidziso yakakwana saka totokurudzira kuti vanenge vari pedyo nevana kunyanyanyanya maticha kuzvikoro uko chechipiri vekumachechi vafundisi kuti vana mai vaya vakwanise kupanana njere dzekuti vana vangabatwe sei kunyange kurwadzano kwenyu mashoko makuku tarutaurwa nai baba vataura nyaya yekushava kuti tiri kutsvaga mari tiri kupoteredza tichitsvaga mari asi tikawana mari tikashaya vana tikashaya upenyu tashaya zivo ngatisangane muchikamu chinotevera